pamusoro soro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Tahati ngati tapinda mwedzi wambudzi November 1 to 3 November. Zvisingarevi kuti avo vanotarisa kugara kwemwedzi tingati vari kukanganisa vanenge vari right zvekare nekuti zvinhu zvakazongopindana pindana. Saka pane dzimwe nguva vamwe vanoona kuti izvi ndozviri convenient nokuti kuvanhu vazhinji verudzi rwechishona. Vanongotora 1 November to 30 November ndipo pavanoti apa hatirori apa hatiti zvakati izvozvo tikadazoti kana musi wa 5 November toti aiwa watu wa mumwe mwedzi vanhu makutendezwa kurora nekuchata zvinoisa zvinouyisa ka confusion mukati mematare saka ndizvo zviripo asi chikuru kutsaura mazuva uchitaridza kuremekedza vekwako ndochandinoona chiri chikuru wopa mukana vekwako kuti vagare matare ekumusoro pasina dzimwe nyaya dzakawanda wanda dzinenge dzichibva pano pasi kuvazukuru tichichema asi tinoona kuti nhaurwa yekuvhara matare haisi nhaurwa inoitwa observed kati inocherechedzwa nemarudzi ose enhaurwa yakanga yakawandira kuvanhu verudzi rwechishona ndiko kwakanga kwakawandira nhaurwa iyi yekuvhara matare asi munoziva kuti panosangana zvitendero zvakasiyana siyana mareligious systems akasiyana siyana tine the shona religious system tine the ndevere religious system tine the shangani religious system pazvinosangana sangana nokuti vanhu takazogarisana garisana panoita inonzi cross pollination zvinhu zvikatanga kudyidzana dyidzana izvi zvimwe zvinotora uku zvichiendesa uku zvichitorawo uku zvichiendesa uku saka ndizvo zvatava nazvo asi the core part inofanira kuramba yakasimba saka munozoona vamwe vanhu kuti vanotora dzimwe tsika dzechikristu vouya nadzo vachidzipinza muchivanhu vamwe votorawo tsika dzechivanhu vachienda nazo kuchikristu zvinhu zviri common zvinhu izvi asi tiri kuti dzinde racho ngarirambe rakasimba rechivanhu nokuti ndipo pane the foundation hwaro hwacho ndopa unenge huri ipapo saka tine marudzi asingavhari matare tozoitawo marudzi anovhara matare marudzi anovhara matare takati ndeayo akanyanya kurerekera kuchishona asi muri kuona kuti vanhu verudzi chindevele vachiuyawo the shangani people vachiuyawo batana the ndau people and nevamwe vakanguwanda wanda vane zvimwe zvavakatoredzera kubva kuchishona asi tiri kuti iwo chacha kwandinogara kunoku vanhu verudzi chishangani avavhari matare iko zvino ukatosvika uchiti ndoda hakata dzinenge dzichito hapana pavanoti tavhara vanogona kuti zuva rakuti iri zuva handishandi asi zvokuti kwai tine mwedzi watinovhara matare avatovhari ndakaona zvekare nevazhinji verudzi rwechindau chero rudzi urwu ruchinzi rwakarerekera kuchishona asi ukatosvika to the ndau people vanhu verudzi rwechindau avana pavanoti kwai tavhara matare vanenge vachingoita matare mwedzi nemwedzi mwedzi nemwedzi the same applies kuvanhu verudzi rwechindevere vazhinji vacho avavhari matare apa inyaya yereligious system yavo religious system echishangani yakamira sei the religious system of the Nhau people chero ma religious system aya achitaridza kuti pane pamwe pavanosangana asi pane pakakosha pacho paakasiyana marudzi aya nema religious system zvitendero izvi pane pazvakasiyana pakati koshei saka ndozvaka muzvona musazoti mukaona vasingavhari matare muti vakarasika aiwa chirudzi chavo vanenge vasingavhari matare tinonyanya kubatika ku the shangani people ne the ndau people inhaurwa
atingati isu mashavi. Ndo zvakanyanya kudzama ikoko. Kuchichangane kazhinji zhinji tinondwa nhaurwa yevangoni, vangoni, vangoni. Shavi iroro kati mashavi anga achiti vangoni. Ndiwo ari responsible pane zvakawanda pakutamba, pakurapa, pakuridza. Saka vanenge vakanangana nemashavi kati nemashavi vava vanoti vangoni, vangoni, vangoni. Ndiwo mashavi avanenge vakanangana nawo. Saka kana iwe usiri werudzi rwechishangano, haukwanisi kutora izvozvo zvavanoita kwavo kuchichangana. Nemhaka kuti pamwe warapwa kuchichangana, woda kutoredzera zvese zvinoitwa. Hazvinopindi kuchishona. Kuchishona tinoita zvichishona. Kuchichangana vanoita zvichishangana, kuchindau vanoitawo zvichindau. Saka zvinhu zvakakosha kuti tizive nemhaka yekuti musona unogona kumubetserwa kumashangana, the shangani people, kana kuti unogona kubetserwa nemutau, kana unogona kubetserwa nemundevele. Mundevele anogona kubetserwa nemushona kati mushangana. Asi after warapwa, ziva your religious system. You should go back to your religious system. Haufanirwi kunokopa uku nokuti ndoko warapwa. Kana usiri werudzi rwechishona, unogona kurapwa mhepo dzikadzimba nemunhu anenge ari mushona. Kana uri mushona, unokwanisa kunorapwa mhepo dzikadzimba nemunhu wechichangana. Asi kana zvichinge zvapera izvozvo, maybe ichenura yaitwa ipapo, imhepo yadzingwa ipapo, unofanirwa kudzokera back kuchitendero chako. Usatora zvechitendero chisiri chako. Nokuti ukanotora zvechitendero chisiri chako, zvatatarwa zvemachovani aya, hazvienderani ne zvinenge zvichidiwa nevadzimire kwako. Tati uku vanokoshesa mashavi. Saka isu kuchishona, mashavi tinomakoshesa hongu, asi tine nzira dzatinoita nadzo. Saka munhu anoti akanobetserwa kune rimwe rudzi akaona zvinoitika ikoko, ndozvaanoda kutora directly achinopinza murudzi rwekwake. Hazvinopindi zvakadaro. Ndakagara ndakabetserwa among the Ndebele people, ndakabetserwa among the Shangane, and then down ndakapinda kwese ikoko. Asi ndakadzoka back kuchishona kuchivanhu kuti tinozvifambisa sei pachivanhu. Womuda betserwa uku mhepo dzadzingwa dzadini dzadini. Asi kana ndopira, handingapiri semapirirwo anoitwa pachishangane, handingapiri semapirirwo anoitwa pachindebele. Zvakasiyana. Ini ndikabetsera munhu wechindevele, ndikabetsera munhu asiri werudzi rwangu, ndinotomudza pamwe kuti ini ndinogumira apa. Apa ndinotoziva kuti pane zvinodiwa kubva apa zvichienda mberi zvinoendera nerudzi rwekwako. Ndinombozviita zvikuru nevanhu vanobva kuMalawi. Ndinogara ndichivaudza kuti izvi zvinoda vekwenyu. Isu tinogona kungobvisa mhepo hongu dziri kunesa, asi kubva ipapo tichienda mberi zvinoda vekwenyu kuti vazviite nenzira yekwenyu. Saka zvinhu zvakakosha izvozvo kuti tizvizive. Saka tikaona munhu asingavhari matare, isi kwedu tichivhara matare, ngatisati ari wrong kana kuti titi tatozviwandira pano vachiri vakavhura matare. Asi isu religious system yedu isingatenderi izvozvo. Tinenge takunopesana nevadzimu vedu. Saka zvinhu zvakakosha kuti tizive kuti rudzi rwega rwega, marudzi akasiyana siyana, ane zvaanotevedza. Iwe at the end of the day, chero wabetserwa papi, dzoka kumaitiro, maitiro anoitwa zvinhu kudzinza rekwako. Kungava kurova makuva, kungava kubika doro, tine maitiro atinoita zvinhu pachishona. Kana zviripo zvimwe zvakasiyana zvaunoziva kuti isu mudzinza rekwedu apa hatidai, ita zvinhu maererano nedzinza rekwako. Mapirirwo anoitwa zvinhu kuchishona akasiyana nemapirirwo angaitwa kuchindevele, kuchishangane,
kuchindau nekuti vane zvavanoremekedza ikoko ndakanyanya kubata vechichangane nemachovane avanotamba kuda kutaridza kuti iyo vanonangana neshari isi tinoti mudzimu ndiwo unenge uri pamberi uchiuya une mashavi anorapa ivo vanoisa shavi iroro rinorapa pamberi kuti ndine shavi rinorapa saka ndiwo mafambisirwo avanoita mafambisiro avanoita basa rekwavo zvakasiyana nemafambisiro atinoita basa kuchishona saka zvinhu zvakasiyana chakakosha kuremekedza mafambisirwo anoitwa basa kurudzi rwekwako kana uri muchangani ita zvechichangani kana uri mundau ita zvechindau kana uri mundevele ita zvechindevele uri mukalanga ita zvemukalanga kana uri andizivi mutonga marudzi akasiyana siyana ita zvinoitwa nevekwenyu ndiko kuti matare ako avhurike vamwe ngazoti matare angu asikuvhurika nematare angu asikuvhurika nei ziva mapirirwo anoitwa zvinhu kudzinza nekurudzi rukwenyu ndatenda ndini sekuru wenyu sekuru makona umcambisi the African teacher ndatenda.